Makadiwa naMwari, mufaro wangu kuchingamidza muzuva ranhasi. Tiri kungoenderera mberi nechirongwa chedu chaMazing Word and Teachings. Topic ndiyo imwe chete neyanga iriko kumashure pamusoro pechinhu chinonzi zvivi. Takadefina mumashure tikataura kuti isusu chinonzi chivi kudarika murayiro, nekuti chivi kana kuti zvivi ndiko kudarika murayiro. Takadzidza zvekare kuti chinonzi sin chinoita kuti munhu abve pedyo naMwari kana kuti chiso chaMwari chivanzwe kwaari. Chinodiscourage zvekare kuita zvakanaka. Chinhu chinonzi chivi chinokudeceiva. Why? Unotoona sekunge chivi chakanaka uye chivi chiri nani kudarika kuita zvinhu zvinotenderwa. Unogona kutoona chivi chakatodominata mulife mako nekuti chivi. So nhasi muzuva ranhasi mushure mekunge tadzidza zvandareva izvi, tiri kuonawo kuti alright, tomboti chivi chacho chavepo. I have committed a sin. Joshua disconnection yavepo, chiso chaMwari chavanzwa kwandiri. Ndine any way here ndingakwanisa kuita kuti ndidzokedzane naMwari wangu, Mwari adzoke pedyo neni? Mhinduro inoti yes. James chapter 9 verse 6 inoti, naizvozvo reurai zvivi zvenyu munyengeterane kuti muporeswe. Kumbirai. Kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba pakubata kwako. Saka chekutanga ndaita chivi. Chivi ichi ndoda kupatsanura ipapo. Chivi ichi ndatadzira Mwari, uyezve ndatadzira nemuvakidzani wangu kana kuti hama yangu. Ndatomutadzira atozviona. Ndinoreurura kwaari, unondikumbira ruregerero, ndinozoreurura kuna Mwari, iye wondikumbirira. Mwari vanonzwa munyengetero wakadaro. Mapisarema chapter 32 verse 5 inoti, ndakakuzivisai chakaipa changu, handina kuvanza chakaipa changu. Ndakati ndichareurura kudarika kwangu kuna Jehovha. Imi makandikanganwira kuipa kwechivi changu. Saka zvabuda pachena kuti kana tichinge taita chivi tine tariro muna Mwari. Mwari vane mukana wanotipa kuti tidzoke kwavari kubudikidza nekureurura. Mwari vanonzvera mwoyo, vanotoziva kuti mwana wangu uyu akabatikana, mumwoyo make mune guilty conscience dzakawandisa dziri kumuremera. Ndosaka vakati paya kwandiri makaremera, vachakupai zororo. Saka kuremerwa kwemwoyo wako kunenge kuri mumwoyo unokukwachikira kunani? Mumafudzi aKristu. Kristu anotakura kuremerwa kwako, iwe wosara wakarerukirwa. Wareurura chivi chako, Mwari vanokuchenesa. Zvino shoko raMwari rinotaura kuti mubayiro wezvivi rufu, mubayiro wechivi rufu. In other words, ngatibvisei word rekuti zvivi tiise definition yakapiwa muBhaibheri. Mubayiro wekutyora murayiro rufu. So isusu pataifanira kufa pachivi chedu, sezvo tisu tiri varidzi vaita chivi kana kuti vatyora murayiro, panzvimbo pedu pava kufa Kristu, ndiye ave kufa akamirira isusu. Ndokunge tareurura. Isu tikareurura, Kristu ndiye atifira panzvimbo yedu isusu. Tinozviona kuna Hebrews chapter 9 verse 14 inoti, zvikuru sei ropa raKristu, iye wazviita nomweya usingaperi chibayiro kuna Mwari, chisina chachinopomerwa, richanatswa hana dzedu pamabasa akafa, kuti tishumire Mwari mupenyu. So Kristu ndiye chibayiro chichafa panzvimbo yekuti isusu tife. Asi chekutanga tinofanira kutanga tareurura kudarika murayiro kwatinenge taita. So pane mamwe macases anomira akadai: ndaita chivi nhasi ndoreurura, mangwana ndoita chivi ndoreurura, mangwana ndoita chivi ndoreurura. Saka does it mean toramba tichiita zvivi kana kutyora murayiro here nekuda kwekuti tinokuregerwa kwatinoitwa nani? naMwari wedu. Shoko raMwari rinoramba pachena richiti zvino tichatiiko? Torambira muzvivi kuti nyasha dziwande here? Haisva, isu takafa kuzvivi, tichagara seiko mukati mazvo? Romans chapter 6 verse 1 to 2 iri kutaura kuti yes, tine mukana wekureurura, Mwari otiitira nyasha. Saka toramba tichitadza here kuti nyasha dziwande? Bhaibheri rinobva raramba kuna Romans chapter 6 verse 1 and 2 ichitaura kuti aisva, isu takafa kuzvivi, tagara seiko mukati mazvo? Ngatimbotorai tibvise word rekuti zvivi, tibve taisa definition yakapiwa yekuti kutyora murayiro. Inoti kudii? Romans chapter 6 verse 1 to 2 inoti, zvino tichatiiko? Torambira mukutyora murayiro kuti nyasha dziwande here? Haisva, isu takafa kukutyora murayiro,
tichagara seiko mukati mako kuchikora murayiro. So panapa Bhaibheri kuisa pachena kuti no, hatirambe tiri muzvivi kana kuti kuchikora murayiro nekuti nyasha dziripo. Aiwa, hazvifaniri kudaro. Mwari ngaatikomborere tirambe tiri mapapiro ake, tichiziva kuti kana tatadza Mwari anotiregerera. Asi Mwari anotipa warning kuti ndakaregerera mazuva ekusaziva. Mazuva ekusaziva vanotonga. Saka isusu ngatiregerei kuramba tichityora murayiro kana kuita zvivi nekuti kune nyasha, nekuti Mwari vanoda kuti aiwa, hatifaniri kuramba tichityora murayiro kana kuita zvivi nekuti nyasha dziripo. Tinovimba tabatsirika, ngatisanganei zvekare mangwana, Mwari achitiitira zvakanaka. Anondimisa handi zoteneki, ndiye anondipa simba. Anondiwiga mubakore damba, rinovisa nyota yese. Awiga upenyu murudo wake, wafukiza neru wako. Anondifukiza ini. Nguwa zese anondikomborera, nozadzwa nembiri yake. Mbiri kuna Mwari ndo muimbiro, ndiye mununuri wangu. Anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese. Awiga upenyu murudo wake, wafukiza neru wako. Anondifukiza